pane gambo kandoda kutanga ndaimba pana kuti mukanzwe tigotaura tichienda mberi. Mudzimu ere baba, mudzimu baba tatambura. Mudzimu ere, mudzimu vana tanetseka. Mudzimu ere, mudzimu nyika yaparara. Baba save chiuya baba, mudzimu nyika yaparadzwa. Baba mtimo yenyika yapara. Mtimo yenyika yapara. Oh baba zave chiuya baba, mtimo yenyika yapara. Oh baba zave chiuya baba, mtimo yenyika yapara. Right, but not yeshoko munoti uwa, because machinja takadi takawanda. Murukona nyacho. Yeshoko. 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 Thank you. Pano nasi tauya kuchirongwa chevechidiki. Gungano riri pana iri vice president. Ndo gungano hombere kupedzisira zuva ranhasi nekuti taakupinda mundima. Tauya pano kuti tiparure kuti vechidiki touya muvanhu, taakugara kuvanhu. Haticharambi tichiwanikwa tichiita marali nekuti takazviziva kuti marali ndo paiuya Mugabe wovhunduka ozopedzisira kunoriga election. Zvino rwendo runo anongoyeuka papa ballot box kuti machinja akawanda. Chinja maitira kwati yezvo isu sevechidiki veMDC takatarisa tikaona kuti aiwa vana baba nana amai vari kuuya kumusangano chaizvo, asi ivo vari kusiya vana vavo kuchii. Izvi zviri pachena, chero patiri pana vakomana nevasikana. Hapana anonyepa kuti uri kusiya girlfriend yako hausi kuya nayo, uri kusiya boyfriend yako hausi kuya nayo. Tiri kuti leave no one behind. Chisamba machisa yezvo. Program yatauya nayo pana iri kunzibereka mwana tiende. Iri kutaura kuti struggle takuidomesticata. Chimurenga chako notangira mumba. It's now about the family. Mukicheni muna amai vari kuona kuti nhasi hakuna usavi. Mubedroom muna amai vari kuziva kuti baba havasi kushanda. Mumba mune vabereki vari kuona kuti vana havana mabasa. Mumba mune vabereki vari kuona kuti vana havasi kuenda kuchikoro. Saka zvinonongopedza hondo chete muchitaurira nevana venyu kuti vanangu uyai kumusana tiende kunovhota. Chinja maitiro yezvo. Yakapera nguva yekuti vabereki munoti zvepolitics nezvevanhu vakuru. Yakapera nguva yekuti vechidiki mufunge kuti hondo dzinorwiwa nevakuru. Hondo yatiri kurwa munyika yeZimbabwe haisi hondo yekuti vatangirai vawane chigaro, kwete ba. Ihondo yedu isu yekuvaka ramangwana edu. Vana baba vatangirai, vana amai nana baba vari kusapota vechidiki nekuti tisu ramangwana. Saka kana toita zvehondo haikona kufunga kuti ndiri kurwira vatangirai kana kufunga kuti ndaitirwei. Bvunzai wewe kuti ndazviitirei sewechidiki. Chinja maitiro yezvo. Vice President ndakatarisa ndikaona kuti kwandaifamba kwakawanda kwainzi vechidiki vanotya. Vechidiki magwara. Aiwa, ukaona zvanzi vechidiki otya, gwara nekutanga ndimai nababa vake. Nekuti ndivo vanenge vachitaura mumba kuti Mugabe haite. Ndivo vakaadvenja Mugabe. Munhu asina kuadvenja Mugabe hatauri nezvake. Saka hapana wechidiki anotya kana akaudzwa namai nababa kuti be courageous, be brave, fight on.
Saka vabereki vangu handisi kukushorai, ndiri kuti indai munoeducata vechidiki mumba, nekuti chimurenga chatinacho especially pano paMDC. Kana imi vabereki varivo vari kuuya chete, vana vatisara pamuchaparara imi munoti MDC ipararewo here? Kana musingadi, that means vechidiki vanofanira kudzidza kuti vagotora nhaka yezvamakatanga. Chinja maitiro yezvo wechidiki weZimbabwe, bato reMDC rinotungamirwa navatsvangirai ndiro roga zvaro pasi rose rinoremekedza uye rinotarisa nezvevechidiki. Izvezvi kusarudzo dziri kuuya idzi zviri clear kubva muurongwa hwaSave kuti vechidiki vanofanira kuwanikwa vachipinda mumakanzuru, vechidiki vanofanira kuwanikwa vachiita maparamenda, vechidiki vanofanira kumiririra bato, vanofanira kuti vavewo vachadefina kuri kuenda nyika, vechidiki ndo vachasecure the vote, vechidiki ndo vachadefenda the vote. Saka ibato rimwe chete reMDCT rinoziva kuti kune vechidiki. Hakuna rimwe bato rinofanira kusapotwa newechidiki weZimbabwe kunze kweMDC inotungamirirwa nani? Chinja maitiro yezvo iro bato rino ireMDCT.